chechi yanhasi iri kurwira kufanana nenyika. Chechi yanezuvo yaiti hatifanani nenyika. Madhiri anopindwa nevenyika. Chechi yanhasi iri kutokwanawo mumadhiri acho. Kana venyika vakaita corruption, chechi yanhasi inotokwanawo mucorruption yacho. Zvauya sei kuti chechi yanhasi yafanana nemaEgyptians? Munoziva here kuti nhasi chechi iri kutofaitira kuti dai zvaibvira mamembers amo yanhasi iri kutorwira dai zvaibvira tatokwekwedzana neamo yenyika kusvika tofanana zvokuti hapana difference pakati pemurume anonamata Mwari nemurume asinganamati. Zvekuti murume asinganamati anotodzidza manotsi eupombwe hwakachenjera achidzidza kumurume anonamata Mwari. Kachirungu kekuti boyfriend kana kuti girlfriend, chirungu chiri kuda kungogadzirisa kuti pari kuitwa chihure nevanhu vakafunda. Basi but pandare raMwari ichi ndo chinonzi chihure chaicho. And my excuses anopihwa nevanhu kana vasvika panyaya iyi akawandisa. Panopewa chain yenai excuses. No, it's just a friend. No, it's just winding up of the time. Kungo waila time. You know upombwe wacho manje. So yeah, kuda kurerusa chitema manje. Kuti ano it's just a temptation. Yakangouya. Ndakatemtwa kubva 2016, ndikatemtwa 2017, saka ndakazotemutika. Ngatimuti type yemurume uyu atorwa aenda kudenga. Asati agadzikana mukati medenga, Jesu obva ati, Elisha, where are you? Elijah obva auya omira apa zvonzi baba ava vane shungu yokupindawo mazambara matsvene, saka tambavamisa hedu kunze kuti umbotanga wavhunza, kana vakapindura ngavabve vapinda havo, denga nderavo. Zvonzi chimbovabvunza vakaita problem yekutemtwa kubasa, ndokwavaitemtwa. Vaitemtwa through dressing yaiuya yakapfekwa nevakadzi, vaitemtwa through kuunzirwa lunch. Amenoti iwe unoti iwe. Elijah ovati pazerafati gore riya handina kugarepo na8 o'clock kusvika na4, ndaigara pamba kubva mangwanani kusvika tadarika 4 kusvika manheru. Maivoti mutarirewo muriwo uri pamoto uyu ndichambonogeza. Mai vandaiziva kuti havatorina murume, ndotoziva kuti zvavari kubva kutoke vatogeza ende vachena vatogeza. Ini ndokugara zvangu, vodzoka tobura totodya, ende tapedza kudya tainamata, voenda korara kwavo, ini ndoenda korara kwangu. Ndairarapo asi ini handina kutemtwa. Paneri akambouya nesipo netauro kubasa kwenyu akakudza kuti ndakonogeza. Ano hapana zvapo vaibva vageza kumba kwavo. Elijah inini vaitonogeza ndiripo. Hazvinetsi izvi. Tanga wavhunza kuti vakatitangira kutenda kumashure vakabuda sei kana kukaita akararama musociety yevakadzi akasaita upombwe. Iwewe wobva waita upombwe, kudenga hakusi kuendeka baba mkuru.